Mukoma wangu. Ndanzwa kuti mamchinditsvagirei naye mukoma wangu. Ndakanzwa masongo enyu, mainstrument enyu akashandiswa naCulture Love masongo enyu. So ndisaka ndai kutsvagai. Saka imimi manje tisati taenda kumberi tisati tanzwa nyaya yenyu manje zvizere. Imimi munoitwani imimi? Zita renyu ndiani? Ini ndotwa Gefa wacho. Imimi ndimunonzi Gefa? Yeah. Makamborekota here? Yeah, takatomborova musambo. Makamborova musambo? Munoita musambo upi naye mukoma wangu? Aiwa madhanso iwa magugungu. Saka munokwanisa kutipawo freestyle here? Yeah, freestyle torova. Tikati titoti freestyle mototipa here pa? Aiwa izvozvo mandichuma kamukoma wangu, izvozvo hariroveke. Mokoti hariroveke seko naye mukoma wangu? Handi manditsvaga here muchiti munoita zvemangoma? Indoita zvemangoma kai? Next time torova plus freestyle torovera mustudio kwete murodi kamukoma. Saka pa zvamamuona Chris William Beats wacho manje mawana rubatsiro rwamanga muchitarisira here? Rubatsiro taruwana but tangove nechikumbiro 1 manje. Chikumbiro chenyu ndechei imimi manje? Toya toda kutorekodhawo 1 song. Munoda kurekodha 1 song? Maya makabata mari yeko naye mukoma wangu? Ndine $1 menoti zvinoita. $1 chairo? $1. Toda unorekodha song here naye mukoma? Ndo iripo mukoma wangu sakatoomawo kwatinoto. Kuti inini ndibvume dhiri renyu kamukoma, hadai mambondoera freestyle. Freestyle torova. Sure? Mopedza here naye mukoma wangu? Right, rikandirova freestyle racho right. Rova itinzwe mukoma wangu, hatakatomirira kuda kutorinzwa freestyle. 1 Gefa, 1 Shasha yauya futi. Kana muchida kuona mutakunanzva unonakidza, endai munoona Chris William anokugadzirira zvimabhitsi zvinonaka. Zvinenge makatoipa naye mukoma wangu? Kungodzidza. Kungodzidza? Saka imimi kuti muzotange zvemangoma izvi ndiani akakuinspire manje? Inini handina akandiinspire vanhu, zvinhu zvandaingodawo, zvandaingoshuwirawo ndichaitawo. Sure? Saka kurudzi kwenyu kuna anoita nezvemusic kana kuti ndimi henyu mangotangawo? Kurudzi kwandinobva hakuna kana 1 anoita zvemangoma mukoma. Kana 1? Saka imi muri kuzviona kupi man? Ngodzidzawo mune mabig artist imomo techingoonawo zvavanenge vachiita. Saka muZimbabwe maya takatarisa muZimbabwe munoti big artist wemunoti uyu munototeererawo ndopi manje? Arimowo watoteerera. Ndiani manje wemunoteerera yeye? Ngidi 1. Tipei 5. Ngidi 1. Chapreza 2. 3 Initiative. Windsor. Umwe ndiani? Umwe kana Culture Love. Culture Love anotemba zvinotokunakidzai? Iko kupenga iko ndokwateti tichitoda iko. Saka zvakanaka mukoma wangu. Saka imi toenda here kustudio tonoona kuti munogona kupedza here? Kana zvichibvira toenda kustudio kwacho tinorova mangoma. Saka imimi munowanika kupi manje imi? Inini ndobva nechepafeza apa ndopandowanika. Mupafeza? Saka tikatoti musiye madetails enyu pana munokwanisa kumasiya here pana? Madetails tosiya mukoma. Mosiya? Saka mamangotiudza kuti mimi mukoma Gefa imimi vanhu vaida kuzokutsvagai vanokuwana ipapi? Vanondoona pese paTikTok vanongonyora kuti Gefa wacho, paFacebook vanonyora kuti Rinashe Nyarugwe, Gefa wacho zvese zvinobuda, paYouTube the same Rinashe Nyarugwe, Gefa zvese zviripo ipapo. Saka tikatipewo phone number munokwanisa kungotisiyira? Phone number dziripo mukoma. Chingotisiyira iva mangotikandira iva. Ngoti 077 077 22 40 31. Aiwa maita basa. Saka mamuda kusiya mashoko enyu ekupedzisira musati maenda muda kusiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti chi? Mashoko ada kusiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti tsvagai Chris William aomana, mumbonzwawo zvaanobika nezvaanoita, mumboona kuti zvinokuitirawo sei. Maita basa mukoma wangu. Tenda mukoma wangu. Muwane zuva rakanaka. Imi mutsvera zvakanaka mukoma. Maita basa.